saka mari yanongopiwa nazuka yakafanana zvichinji kana ndoda kumbokuudza izvi zvamunofana kuregreta ndambokuudza chokwadi chamunofana kuregreta mistake yamakaita yekutanga ndeyekuti sapota kubva pekutanga because patava nhasi even mukada kurovhesa zvatodhakwa because we don't rely on this shit tato kune rimwe level tiri kutiinda kwatuenda so makatobhaiza pamakasapota pekutanga because now we know very well that's why muchitibvunza mune maquestions amukawanda motibvunza mucomment section kuti why do you guys speak in English? We do speak in English because we know you guys Shona people, you change tomorrow nongochiti because ndakuudza kuti samugota apo karamba saka ndichakusupport saka we don't need kuti tirambe tichitaura Shona yekukufidha imimi chete mangwana mugotichinjira. You understand? Titori nema followers akawanda. We've got more than 100 and something K followers from Nigeria. Tinotarisa kanitasa dashboard kwedu 20K from what Kenya, tine 85K from Botswana, tine something K from Kenya, from what tine ma followers akawanda from kunze kwenyika. So tikaramba tichitaura Shona iyi tinokuziva kuti mangwana munomuka muchita muchada tigoita setiko kutinyengerera iyi atifi takanyengera. Ndoda kumbokuudza isi muchinhu one isusu pa. A few moments later. This perfume, guys, I know you are recharging. I know you are recharging. It's okay. Queen Nadia, anenge vamweni vanoita recharge. Guys, ona izva tiri kuitwa shamwari. Ona izva tiri kuitwa akomana. Akomana dzidzisai vasingagoni kusenda vakomana. Vaise perfumes. Vamwe vari kurasa magifts avasikisa perfume. Vamwe vari kuisa wrong gifts, guys. Ngatisei perfume. Zvamanje tiri kufamba neperfume. Perfume mwana wese una zvataitwa unoona kurigitwa left right and center baba tiri kunyara baba zviri kunyadzisa kana simba rekumhanya enda kugedha handina baba nataka nifunge nawe ndoa kabisa vamwe dzidzisai vamwe vasingagone mucomment section kuti toita sei tarisai muone vakomana honaiwo kwatasarira vakomana honaiwo maminutes asara vakomana Unewo patiri vakomana. Yes, admire. Look how they are leading us, admire. Lulu, thank you so much. God have mercy upon us. This time, Madonna tiapera. Now takuita chinhu chakapa kuti Nyati abroke, chinhu chakapa kuti Nyati asvike paasvika izvizvi inyaya yecompetition. Nyati dai akaziva akateerera kubva pakutanga chaipo kubva paakatenga mota yake, mota yakadhura stereka udzonzi aiwa chitenga second hand uite maproperties kumusha ndo panhu wakairasa ipapo. 2 chinhu checompetition. Nyati competition chaiyo munina wangu ndo yakakukuvadza iwewo wakaenda wakandotenga stand kudema ukasingafanirwe kuenda kutenga stand because already wongo wamakirwa musha chaiwo wakanaka. Dai wakangoziva wakaiisa mari yako iyoyo yaukazitengesa mota yako zvaunotaura wakaitsvaga business chaiyo rekuita business kana utenga makombi chaiko dai waiwana kuraramisa munhu. The likes of vana Shelton, wona zviri kuita vana Shelton. Usakuite life yepressure ende ndikada utasapa uri kugara pacho kudema hapasi safe nembiri yaukaita Nyati. Hapasi safe zvachose pamba pauri kugara hapasi kumbori safe but ndongoti kune vari kuda kubatsira Nyati please ndinokumbirisawo kuti murambe muchibatsira Nyati akakuvadza asi Nyati munin'ina kanozosangana nemeseji munin'ina wangu competition mulife chinhu chakashata. Dai iwe ndo wakaziva usina kutenga stand kudema wakavaka mumwe musha dai wakatanga wakainvesta mari yo ozotenga stand pava paye dai wakaenda umberi. Thank you so much.